Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Maggie. What are you talking about? Maggie. How could you? How could you do that? Maggie, what are you doing in my bed? Guys, let me explain. How could you, mate? Iwewe. Oh, nditipambika. So, ndo yacho. Get off. Iwe. Sia boyfriend yangu sha. Leave my boyfriend. Iwe Fat. Siana ni mungu wangu. Musiye. Fat. Fast, relax. Leave my boyfriend sha. Iwe. Fast, Wouldn't this? Leave my boyfriend sha. What do you think you're doing? Boyfriend ya wewe with us, eh? Unapenge. Unda ni mkomo wangu ure. Unapenge. Maggie, leave. Uzo wewe hapa na. Ya, wanya. Fast. It's not how it seems. And not on position under Mune mchiti. Koma ingari pa side penyere kama mama grip. And not on position mun ari pasa ipango. Koma. Ngatadzoziya munhu makabata. Then akakotsira Fast. Kukodzera kurudziko. I was Memakadhakwa ni. I thought it was Wimbai. I was dreaming. Come on. Mbai. Hey. Fast. It's not how it looks. I'm very disappointed. I'm very, very disappointed. Nakashaya kuti Maggie, why I act weird? It's not how it looks. I'm very disappointed. You can take this in. Farai. We need to talk. But how could you? Things are Farai, things are not how it seems. Those no to Satan kuri anenge aripo padhuze. Koma how could you ngoma? Farai. Zvina kuitika semaonero vazvita. Ndaitorota Farai, ndakarara. Don't believe as I'm going to miss one.
Koma mungandiudza kuti memakarara imi munaye. Explain that. How could you? Koma. Ndakazongoona musikana wakwangu amaoko mangulu. Kuna zvinhu zvakadaro. Farai, fast. Relax. Relax fast. Ukuponda mukoma. Roponda mukoma wako. Nokuda kwemukadzi. How could you? Usati waita find out chokwadi chaicho. Ndakazvionera nemiso yangu. How could you? Make me understand, because I don't believe it. Maso yangu, they won't deceive me. They won't deceive me. Relax. They won't deceive me. Lori yangu wako ilipata. Lori yangu wako aye. Wabunze zvawakaita. Azviite zvauri kuita izvozvo. Kuda uri mukoma wako wazoita sei? Wabunze zvawakaita. But you need to calm down. Ndinotaurirana patona waite zvekuwa zvehondo. I'm going to take a walk. Zvachona zvidi kutaura. Aiwa zvinenzi tapu inotaura nangondo sana kutaura naye. Kana vaite zvebarapa pa. Aiwa ndinangeyogara. Handitoka kamira. Alright Yo daura mukoma wako. Wabvunzeka zvawakaita. Aiwa ka but muite zvehondo patso. Waura mukoma wako wazoita sei? Wauraya. Yatomusha. Handizeva. Muda kuurayira mukadzi shwashu. Wandirwadzisa. But murayira nemukadzi. Kukana kuri kunyeba. Iwe unoziva sei waiwepo pazvakaitika? Ndakaona nemeso yangu. Aiyo. Pakwaona maybe it was a misunderstanding. Aurai mukoma, unouraya mukoma wako apo. Usara usina mukoma nenyaya mukadzi. That's not your move. It's your move, I know. So let me get this straight. Farai auya kumba achidakurakidza mukoma vake bebhi rake. Yes. And of which achichinja chakashata chaunorakidza mukoma wako bebhi rake wandiri. Then they started having problems. And you, instead of solving their problems kuti vararame happily ever after, unovakurudzira kuti vasiyane, or because you want to sleep with your little brother's girlfriend. Man, that is a bold move, even for me. Good. Unombozera kuti nini newe takatosiyana kure. But uri murume. Kuwe murume kunene kuti nechokwadi. Well, it actually has everything to do with the right thing. But you know what I think? I think you did it. Man, baba kasvika Maggie ndizo na Farai kuma introductions kwauri iwe wakachiva musikana we since uri murume ndochekutanga chechitu wakachiva Maggie iwe since iwe uri panzara ndochekutanga hauna mukadzi nguva yareba usati wambotambisa chiuno. But it's waisaita manje for you to make your move because she was still with your little brother. So when they started having problems, or rather, when you caused the problems, so when they started having problems, you saw it as an opportunity to make your move, your mastermind plan. This is a good reason. I think you went with this. You planned this because you knew Farai, because of his insecurity, would follow Maggie. I think you planned this na Maggie from the beginning. You were into this from the beginning. You were just fooling Farai. I don't know why, man, but dude, you're the mastermind in all of this. You did it. Nah, you couldn't have done it for your pussy for that. I'm better serious, Nope. Being an adult, 99% of adult will do is you not trying to cry. When people take life serious, then what? One want that stress, one want that depression, some commit suicide. So just choose to be happy. Find a sense of humor in every situation. Can you kidnap her? No. Can you beat the truth out of her? No. There are many ways to bring out the truth.
Pasina zvohondo ndi. Yo zvohondo ndizo njira yega inonzwisiswa navanhu vatema. Ngoda kutaura naFarai. I know zvinorwadza Farai, but hamungapesaniswe nekuda kwemutoro. Ropa rangu chero. Ndoringanikanganisire zviswa. Welcome. But iwe wakambotry kunyatsoexplainirwa here. Panoda explanation tinyatsoziva pane ungotanga ngomhanya conclusion. Unoziva, ndisina hangu kutoya zvangu kuno. Mongo akandikanganisira, eno hangu Megi nendamuti aendi. But you just try kuti unzwe maexplanation anobva kune mukoma wako. Wonyatsobata chokwadi pane ungomhanya ungoti zvasodai. Unoziva zvinhu zvaunenge wakaona kana. Ukamupanya explanation inenge isingashandi. Because unenge wanyatsoona the visual aspect ndio inokudza chokwadi. Maybe zvaunoona hazviso zvakaitika. Maybe it's a misunderstanding. But zvakaona maziso angu aya zvakaoma. Uriwo wakazviona. Ndozvizoti hazvinotraining zvinorwadza. But try kunzwa kuexplain. Because panogona kuita zvinhu zvongoti muvengane nezvinhu zvisina basa. Zvinhu zvisina basa nekuda kwemutorwa chete. Wotourayira mukoma wako utomisa dhina nenyaya yekuda mutoro. Zvakaoma. Aiwa zviri kudaro. Unofanira kunzwanana nebrother yako moregerana. Mukomera regero moregerana then. Pasina. Oi. Farai. Batani. Ndakazokudza kuti izvo ni mukoma wako. Even though asina mukadzi, even though ari panzara, even though... Yeah, well, I know it and you know it. So please just forgive him and for something he didn't do. By the way, if you want to hate him for something he did. Not this. So am I supposed to feel better? Yes. Okay. I'm leaving today. Ndapana wanchaudza zvangu kuti ndakuenda. Yo. Nautaura naye anditi iwe ndiwega munhu anonzwisisa. Iye anoziva kuti ndindotorisa kuita Farai. China here. Iwe unonyatsoziva kuti baba Tanya anongotora sedza tapfuma wani. But there are three sides of the story. It's obvious. Anongotora side baba ratapfuma. It's obvious. Panyaya yese there are three sides of the stories. Yours, theirs, and the truth. Mirira chokwadi chingobuda pachena. Apa chokwadi chiri pachena. That's why ndangowasiya zvangu. Hauna kunzwa maexplanation. Chokwadi chinobuda pachena because angotaura chokwadi apa ndiMegi. Kwasara mukoma wako wonzwanana nawo. Apo wangonzwana naMegi chete. Megi ataura chokwadi. Ataura chokwadi. Uruzwa kuti chokwadi. You want the side of your brother. Hauna umbunzwa. Unomira chokwadi onzwa side of my brother ako. Zvinozoita here kunzwa later on pane mayezi kuti Megi na tapfuma wanaurara vese. Apa ina anchatoziva kuti Linda iwe wakutora which side? I'm not taking. I'm even confused. Handisi kutora side remunhu but ndangotira ngokuti chokwadi. Iwewe chokwadi chibude. Because you are uri kutaura kuti hey I'm leaving this and that. If you leave tiza chokwadi futi. Azvibatsire. It's better to leave. It's not an option. Tiza. Than kuona zvandiri kuona izvi. Tiza haisi option. Unozoziva sechokwadi uri kuri. Apa ini sekufunga kwangu ndo watiza futi you're not in good watiza futi you're not in good book ne brother yako Megi futi azviite gare pasi namukoma wako monzwanana monyatsobuda kana kuri moregererana chokwadi chobuda because azvibatsire kutiza chanditونzi. Bamkuru. Megi. Ma.
unombozere zvinhu unofunga zviri fani zvinoparadza ukama. Bamkuru, chokwadi ndechekuti makanakira. Handisi kuziva kuti sei muri kucomplain. Why are you complaining? Iwe, what's your game with all this? Bamkuru. Fatsoka nditi fambini. I cannot tolerate being insulted. Saka ndingoita zvinoita fambi. Chete. Zvinoita fambi ndizvo ndikutoita. Meg, let me tell you something. You should never let a man change who you are. Kana ndakakutarisa Meg, I see someone amazing, someone strong, someone who has been through a lot, but still survive it. Don't let a man change who you are. What is it? Bamkuru ndisiye zvakati kakawana ndichadai zvakwana. Tapfuma. Tapfuma. Again, calm down. Lind, Meg, what's wrong? Ukuzviona wa. Bamkuru ndozama ndikufata uye. Lind, ukuzviona pakadai so ndoita sei? Meg, Masaidi ese iwo runyasoona zvinhu kuti vanhu vari kudanana. Meg, hausi kuona zvauri kuita Meg. You can see what you're doing. Tapfuma. Amungandirambi nekuti fatsa uya panapa. Ngatingoite zvitachita. Chashata chika na fatsa aripo. Atitoende tese. Vanhasi. Tapfuma vanhasi. Vanhasi. Hanjazi brother yako. Handisisina ukama ndiwe. Hanjazi mfano wako. Meg, handidi kukuona. Iwo ndakakuudza. Wandirambidza. Ndaida umurayo. Wakarerwa rewo. Ndaida umurayo. Wakarerwa nevanhu. Atiende iyapo nemukadzi. Pesaniswa nenyaya yemukadzi. Iwo hausi kuona zvikuitika. Iwe mukadzi. How can you say that? Watadza kutaura zvimwe. Hazvinzwaro. Iwe uchiona ndichirwadziswa kudai so ndiudza kuti hazvinzwaro. Fatso. Uchaziva hama yangu iwe. Sataure nini? Fatso. Musabvise nekuti fatsa aripo. Zvaona asizvo. Ndizvozvo zvotoona fatsa. Maisoko handisa kunyatsa kuona ndizvozvo. Totini man. Hakuna zvakadaro. Ndokurowa netsvimbo iyi. Aha. Chiti masigaro.